Right. Pane yatasangana nayo mufamba imomo. Tinoziva tese kuti internet yanga yakambodzimwa. So internet payanga yakadzimwa paya kune vari kuinterpreta vachiti no, yaive practice. Kudzimwa kweinternet zviri kunzi vakuru vezveinternet vaida kutesta kudzima kwavachaita vanhu vese vavakabaya vaccine senge isusu. Saka zviri kunzi izvo vari kutesta kuti michina yavo ichashanda sei. Inini handinyanyi kuziva nezvezvinhu izvi, so ndoda ngokuplayera munzwe hameno kana zviri clear, because pandamboplaya kuzvasiri clear. Munzwe vachitsanangura ndonga vari kugokwe kana kuti vari kuozumba somewhere ikoko kwavari kuexplaina zvinhu izvi zviri kufamba sei. Scientist vari murori, saka network yavo inopota ichikatakata. Moteeresesa my guru network yanga isingaiti pasi rino rese the whole world. Ndikaka kamukasaya kanonzi Bill Gates karikupota kachidzima ndo maswichiro achaita vanhu vanenge vabaiwa vaccine vaya. Munongofamba makadzimwa naBill Gates tosara tichinyanganya izvo zvokuti vamwe vanenge vachangofa vanenge vachidziya totokurova isi tonyenedza muri kuti nyema nhasi idzi muri vapenyu vakabaiwa vese. Bill Gates akakudzimai paunenge uchingoti pirikiti totokurova isi tonyeni chivhari chionekedzo ndechingotsvaga vose vakandinyima ari papa aripi nomboonekana nemushakafu. Mumwe akafa ari papi nomboonekana nemushakafu. Ndo zvavari kuita maikuratidza kuti vari kukontrola. They are testing their things. Yange sitakuona kuti zvinoita here vese vari kubaiwa mavhaccine ando madzimigwa muchangoitiwa unongonzi dzi uri papo laki ukadzimwawo wakarara pane kuzodzimwa uri pachemba unobuda munyuzi mai pambapa vakafa vachiita dhodho. Unongozva majournalist achiripoti mai pambapa vakafa vachiita dhodho. mazvinzwira idzidziso iyi. Right, I love you all. Bye bye.